Not these people. Not, no, not you. Yeah. No. No, man, guys. Not you guys. I'm sorry. Can you open? Open. Oh. Vadikanwe ndida kutendai nerubatsiro rwese rwamakaita. I hope muri kundinzwa here. Kundinzwa here. Ndida kutendai mese nerubatsiro rwamakaita kubatsira mhuri iyi. I'm very sorry kuti nenyaya ye health reasons hatisi kubvumidzwa just wait, hatisi kubvumidzwa kuita a program yese yakakwana because of health reasons, so no board viewing is allowed. Is to find a small place whereby they can do. Yeah, you can open while I'm talking. All right. Can you just wait?